Murume wechidiki opinda mumatare edzimhosva nemhaka yekuzama kutengesa chitunha chekacheche achiti inyama yemombe. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZimWitness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Aya ndiwo anonzi mashura padunhu chaiwo, chisionekwe humandara hwaamai. Ladies and gentlemen, I'm back again nenyaya inoshamisa inova nyaya yakaitika iyo muguta reHarare nemusi weFriday 4 July 2025, apo mukomana wechidiki anova a-street kid anonzi iye Stanley Marecha ane 19 years dzekuberekwa akasungwa mushure mekuzama kutengesa nyama yekacheche achinyepa kuti inyama yebeef. Stanley akazobatwa mushure mekuzama kutengesera mumwe murume anonzi iye Blessed Paradza, uyo akazoaleta mapurisa kuti pane munhu ari kutengesa nyama yekacheche achiti inyama yemombe, ndiko kusungwa kwakaitwa iko Stanley. Chitunha chekacheche aka chakazotorwa chikaendeswa kuchipatara cheParerenyatwa pachimboitwa tsvagirudzo pamusoro penyaya iyi nekuti akarasa mwana wacho haasi kuzivikanwa. Magistrate weHarare Court paaipa Stanley mutongo akataura iye kuti mukomana Stanley anotomboda kuongororwa pfungwa nekuti zvairatidza kuti pfungwa dzake hadzisi normal sezvo ari street kid. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Mune imwe nyaya yatinayo inyaya zvakare inosuwisa uye iri chenjedzo kumhuri yeZimbabwe. Nyaya iyi inyaya yakaitika iyo kuMbare pedyo neRufaro, apo musikana wechidiki nagogo vakabirwa mari mushure mekurohwa chadona. Mhuri yeZimbabwe hakuna basa rinotsvagwa mutauni kana kuudzwa iko kuti isa mari yako umu inowanda. Hakuna zvakapfava kudaro. Ndikuda kuti muone video remusikana uyu nagogo ava, muzvinzwire. Kana mapedza kuona video iri, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Iwo wabirwa mari $17. Gogo imi mabirwa mari ndakanda 50. Mabirwa $50. Zvaitika panapa mukonesa sinzwisisa. Ini chiro ndikafa ndakutongotsawo. Tapinda nditi ndaichendonotenga mabread ndaenda kuruka musoro wangu unonora zvakadzi. Zvanzi wadarika pasingadariki. Sorry, takutoenda kurikuitwa zvebhora. Takuda. Icho chachibaya chamukutaura. Blue. Chikanzi wazvitikati sorry. Chikanzi kane mari. Saka zvaitika ka. Chaita kuti ndi suspect. Mari chakanda ndoba background simple. Background. Rangari mukati mechibhaketi. Ndoba masaka saka musikana nanendo bafuriza mawa ndoba chikazi chiro mari yawatora iyoyo. Ndoba furiza ndoba kana ndoba arungu. Ndoba angachidaro murume kuti mukadzi. Ndachongota seri kakapfeka black. Arumwa ne? Handisuziva. Mubhaketi ndo marumwa. Achida kutora mari. Saka iwo wabva watya Ini ndobva ndati kana tikasondibatsira ndibatsire nekuti ini handisikuda kuitiswa zvinhu. Nekuti hakufamu chinonzi kwai mari yachatora ichabereka. Anokutoroma achifamba yazvikuita zvozodiwo. Hapana, iwo ndei watotora mari yako, vanonhenga vachida kutongokubirai. Chikanzi tora ringi neropa zvauya. Zvaenda ku? Watora? Aiwa, indobana kuti aniperekeza. Ringi neropa, isaka ringi yacho watoiona iwe neropa. Aiwa, ropa no? Haya ringi. Savati hanzi izvonu ukazvitaura unofa. Hanzi uchasangana nechaunosangana nacho. Ende uchadzoka kuno kune munhu akataura zvinhu. Indanzi uchapenga pamurepo. Imi migogo muri kuti mabirwa 50. Uyu abirwa 70 panzvimbo 1. Apa machongosanganawo nekuti uyu ari kutaura. Kutaura kandopanda zvinzwa. 50 gogo. Kana mubhaketi. Saka vari kuti mukakana mubhaketi mobva maita sei? Hanzi ndaramba kujoina zvinhu zvangaita. hanzi imi hanzi mukaisa mari imi mamapfuura nepo here? Angosangana navo. Kama tichongodarika. Vamwana mukoma vana musikana ndobva wandibvunza. Kana tichongodarika panotori pano panodarika nevanhu. Panotori nehembe nene panotori kwasati. Pane vanhu vakawanda vakomana vacho kuzera mudiki woyo.
ndepapi chaipo chaipo exactly handiti muri kuona kosta kutoita kuti tiitro vamwe vari kupfuura nepapo muchienda kudai kubara makusvika kunoitwa zvegoro Saitu. kusaitu Upi? kunational sports here Vatiboko kure manje. vai vangoida kunziruka vati notenga mabhurezi pai pachipashipashoputavo zvikozvabika sei izvozvo zvise zvinamboitika Uyo ari nanabirwa 17 kwenini 50. gogo vari kuti vatobirwa 50 yes Ndasara ne20. Kanda yese. mukomana chikanzi ndichi makaroni katinowanira chikanzi chaka chiti pachi nhamba dzavo asi saka anga kuti angabvunza kuti makaroorwa angauda kudii ndakumopa nhamba ka mukomana akayakaya kuyabva sei inofana kuti inada kuda kushema chikanzi chachema chokutera pese pauri ndinewo ukaona chaunoona kushandikutsvaka izvozvi kune munhadzi akabva kwamurehoko handiri kuda tonoyoronora nemombe 7 wedha wataura uchaya nemombe 7 fano aiwa imbavha hakuna mombe 7 dzaonga vatori mbavha vanenge vatokusadza kubvira kudhara otherwise unofanira kutongosungisa munhu angada kukuruka musoro ebhosi atokusaidzira kunhu kwanga achiziva kuti maiva vanotozvirukirawo musoro pamwe ndinanadorasika handitozi Inini ndava ndatanga namata ndikati Mwari kana mati mari yangu iende nenzira iyoyo vari kuidya mari yawo ngavakomborerwe nayo zvikanzi mukunamata hauchazviona zvikanzi mune imwe irimo ndikati hamusina ndosara sina nebhati ndakwa $750 yangu zvikanzi endai ndobva ndafamba kamusana kaikatoti ndakanda 200 ichadzoka ndakanda 200 ichadzoka ende atomudzorera ndichiona satanisti kana kuti mari musikana yane mwari wangu akudakudzila nemusikana musikana uye mumwe chete nawakomana ivavai vanenge vari vamwe chete ai ndakanda 50 mahwina mabata mabatirei $2 20 maibatirei saka zvatove kwamuri ndikadai kana ahoraiti gogo imimi dema munotongoitawo kefu kana mafamba mbari musapote muchingo atenda vanhu munhu kana usati waziva hauzive iye zvinezvi kana munhu akanditi chichi zvakuziva manje